Muka Jirafu. Mukatienda wangu. Ndopacharara pano here bosi tabirwa foni. Ngatitese varume wangu. Ngatishingei. Handei. Handei asa ndabaiza wangu. Regerero sori wangu. Iyo munhu anofa wani. Tozochema izvi zvokubirwa foni cha. Be a man, shinga. Ndo life yacho yoyo. Life ihondo. Toona kwaedza baba. Toronga zvimwe. Uchatoona mangwana titonewo ziplan zinyama wangu. Zvisina kana mabhonzo. Steak plan. Meat. Hande padeni tinoronga. Timire baba. Kusvika tamira kufema. Kwaedza kusile baba, mamuka sei. Iwe, nezuro handina kurara hope wangu. Ndichifunga new strategies ekuti toita sei nawo mari mulife. Boza life without kika yangu. Inini wesi wangu. Mawani, handatomborara. Plus neso ndakazobhaisa kabebe. But chandinoziya, Mwari uyu ari kudenga uyu. Harari baba. Ende haadhakwe. Hello. Diano. Hello. Mkuu wa wangu Jirafu. Baba. Makasimba ere baba. Niripa mwanangu ukaliko. Kuno tinofara zvedu isu. Ngokusazumbatika pafoni kudai chiko naye mwanangu. Ndakabirwa foni nezuro nepawindo ndakarara pakatoipa baba mawani. Tobva unovhurisa line. Ndimatoita kutanga kutofona ipa baba. Sorry zvako. Vanhu vacho vari kumbakani. Vakomana vacho here. Vakomana vacho vari kubakani. Zvakaoma. Manje kuna kwakaitika nhamuka. Ndaitrai kutokufunira baba. Asi usingatobatiki. Okay. Nematambudziko kababa. Akaonekwa zvakaoma. Chinzoka iwe. Ndikuda kukusendera mari unotenga kofi nekumbesa. Utauni uku. Tukuna hati kama mukuru mangwana. Wakashika. Okay, kandai. Nditofambira nyaya zvacho izveso fast. Ihunde. Usaregezeka iwe. Okay baba. Mandevu. Nditezo rakabva kutofona baba. Serious here. Nditezo rakabva kufona apa izvezvo. Manditi vari kunditumira mari. Hanzi pakati kafinara kokoko. Saka vati vakutumira mari yekofini. Nebhulangeti ndinotenga yabamukuru. Asi bamukuru hanzi vari kuvigwa mangwana. Saka zvedu zvabhadhara kamudai. Tawana zvokushanda kanhasi. Ndo basa ranhasi kai. Iwe ukuti zvabhadhara seya. Onera fast Jirafu, onera fast. Tatopiwa capital ipapa baba. Mufi yatirongera capital. Ndarasika mandevu. Kuti chiko kuda pachena 70 katinyatsonzwa wangu. Muzoti hatisi kuonekwa. Baba, yatopinda ere kesho mfono? Yapinda? Mari yatopinda ka. Mari yoyo hande izvezvi. Titonoitenderedza mutauni izvezvi. Baba. Takachikwa munhu anovigwa pai baba. Hande kubeti baba. Kubeti straight. Tomirire. Iwe hande chinoputitsa murungu wangu. Inzwa manje zvatinoita. Togona mutanga nechindege. Kana kumuruwa kumadogs wangu. Toita cash nasi baba. Mufi atipa capital plus blessing kuti tite mari nasi baba. Nasi ndo zuva redu rogadzira history. Hande tospina mari yefuneral baba. Ini nangu ndokwata madhiro nyaya. Ndopa kuzomukirwa spokwe papa. Pakuita minyama mulife. Tatadza kuvega munhu wangu. No. Ngatisiyane nazvo isi baba, ngatisiyane nazvo. Iwe, handei wangu, unoona mari ichifa nasi. Today is the day yekuita mari baba.
Usanyanovhunduka baba. Hazvidi kunyanyorohwa nehana zvinezvi. Dzikamisai hana yenyu baba. Kana muchida mari chaiyo. Muri 100% sure here nezvinhu zvenyu izvi baba izvi? Unomboziva kuti vanhu vese vane mari vese vaya. Pane pavakatomborova risk short wangu. Pane pavakatomborriska. Inonzi risk life baba. Saka musanyanyorohwa nehana baba. Hai risk. Ameno chipedziswa handizozive kumberiko. Hande togadzira zita wangu. Togadzira history nasi. Hande baba. Okay. Kana madaro baba hande alright. Baba Monday. Saka topinda tese here mukati momo. Mandebvina handise zvinofamba sei zvinhu. Masana yangu ekuramba. Iwe. Ngatipinde mukati umu. Tinotora mari wangu. Uchatozongona nhasi wakutongonuhwirira mari wangu. Wazara mari. Kana skini yako inofanira kutochinja nhasi. Nemari iyoyo yemakofini iyoyo. Today. Right, musikana. Ndisiro win 6 ne 50 American. Baba. Haina kuwandisa here 50 American. Famba imboga yangu 6. Famba 6. 6 famba iwe 6 famba 6. Famba 6 famba 6 imboga yangu. Baba. Murungu tazomurwa back to back baba unge ngoma yeZion baba. Tinoona here baba Mandebva. Famba 6. Eish. Tapotsa baba mbichana. Hey. Next race baba inozi tukumuwina mani. Tukumurova baba. Tukumuputitsa murungu. Yo, baba. Ngatibude muno mutopera mari. Mufano zita sei wangu. Musikana ndisiro 24 ne 50 American. Kurumidza dzauda kutopinda mbwa idzi dzauda baba miremone iya ndaita endo inonzi box oro kwinela baba inopedza baba. Right, handi famba 2 42 kwinela. Tazeta cash baba. Famba imbwa dzangu famba madogs. Tazozorwa cash baba kutanga vanazorwa Vaseline. Famba 42 iyo famba kurwerwa paline baba. Imbwa idzi baba dzinenge dzine nhumbu idzi. Kuna zvinhu zvakadai so baba. No. Zvakaoma baba, ona manje. Saka tichaita sei Mandebvu, tichaita sei mulife umu. But uchine pondo here ndivapinde neimwe style baba tidzore mari yedu yatarohwa here. Style ipi baba ivapa pachada style here apa. Ndatosara ne 22 cents wangu mfono. Handi yepanze tinorohwa nemhepo. Handichanyatsoni baba. Handi yepanze tinorohwa nemhepo. Handichanyatsoni. Yo. Saka toita sei wangu, ona mufi akarara mumba wangu. Kana kuti pakati pekuimba izvi so wangu, tichaita sei? Jirafu, ndanyara kuchema mukati mubhetu. Asi sei zvichidai jirafu. Kesikatangwe pacha kanongodonha makomana. Tichatomani here wangu mulaifu. Murume anochema here baba. Musadaro baba, muda ndichemawo here. Kani vakazorera zvo. Ndiye baba, ngatibve panapa. Usvika rini Father God tichidai? Iwe.
vakufona baba. Oh, tesara vakufona baba. Ndovati chii baba? Saka tichati chii baba? Baba mane pachkorwa, baba mane papirwa, baba mane pachkorwa, baba mane papirwa. Naga birwa, utsang, hey, naga chema, mawe, hey,